manhero akanaka vadiwa vateereri, tinofara kusangana zvakare pano panhepenyuro yeCitizens Movement Radio nhasi musi wemuvhuro 2 kurume 2026, nhau dzichiverengwa naPaulette Sibanda. Hene misoro yenhau, vachamisa vopemberera zuva rokuberekwa kwavo nhasi. Veruzhinji vopawo maonero avo nehutungamiri hwavachamisa. Ukuwo sangano reDCP roti chinangwa charo ndechekuchengetedza bumbiro romutemo. Tochipinda munhau dzedu zvizere, mutungamiriri wevanhu vaNelson Chamisa nhasi vari kupemberera zuva rokuberekwa kwavo apo vapisa makore 47. Mumwe wevatsigiri vakuru vavachamisa vaAmos Chibaya vati vane chivimbo chokuti vachamisa vachatungamira nyika yeZimbabwe muchinguva chishoma chiri kutevera. Vachipawo manzwi avo kukorokotedza vachamisa, vati nyika yeZimbabwe inokwanisa kuwana rusununguko rwechokwadi kubva kuhutungamiri hwavo. Ngatinzwei vaChibaya vachitaura. Ndoda kutora mukana uno kukorokotedza mutungamiriri wemaCitizens, mutungamiriri wevanhu, baba vachamisa nekuwedzerwa mamwe makore kurarama panyika naiye Musiki. Ndinoti haiwa, rambai muchitungamirira. Tinosvika chete kuZimbabwe itsva, Zimbabwe igutsa ruzhinji. Kune vanenge vachirwisa, asi haiwa, makati anoshora matero. Hapana chinomisa shanduko inogutsa ruzhinji muno munyika yeZimbabwe. Saka ndinoti wakomborerwai, Mwari ariye mutariri. God is in it. Tinokunda chete, hapana rakwata rinoita mbodza. Makata anoshora matero. Chikwata chose chenhepenyuro yeCitizens Movement Radio chatumirawo manzwi okukorokotedza vachamisa, vachiti Mwari arambe achivapa uchenjeri neruzivo. Zvichakadaro, nhepenyuro yeCitizens Movement Radio yataura neveruzhinji kusanganisira vari mumatongerwo ezvenyika kuti vatipewo pfungwa dzavo nekusvitsa kwavachamisa makore 47. Vakawanda vati vanofara nokuita kwavachamisa nekuti munhu anomira nevanhu nguva zhinji. Ngatinzwei vachitaura. Good day. My name is Tabile Mlilo, and I would want to take this opportunity to wish the Citizens Movement President Advocate Nelson Chamisa a happy birthday. Today he turns 48, and I applaud his constant standing of the people in the fight for democracy, and I say happy birthday to you once more. My name is Honorable Koban Mazoika, MP from Mbisa constituency. I wish to say happy birthday to our President, Advocate Nelson Chamisa. I would like to wish him more courage, more strength, and more wisdom as he lead the democratic alternative. I would just want to say that the people of Zimbabwe look up to you. So I would like to say keep pushing because your voice matters. And all are looking up to you. May God bless you in this new chapter of your life. Governor Eric here, the 2nd of February, we continue to thank God for the gift of life to our President, Advocate Nelson Chamisa. On this day, he turns a year older. We want to continue to wish him well. We pray that God gives him energy, power, and wisdom to continue to fight for change and transformation in our country. Happy birthday, Mr. President. Sisebuhleni bokuthakazelela usuku lokuzalwa kukababa wethu Advocate Nelson Chamisa. Sibonga imisebenzi yakhe emihle, ukuzinikela, ukuzimisela lobuqotho bakhe bokumela isizwe seZimbabwe, njalo bokufuna ukubona ilizwe leZimbabwe litshintsha, lokufuna ukubona isizwe seZimbabwe sikhululekile njalo sihlezi kahle. Sithi halala Mongameli Advocate Nelson Chamisa. Gama lami ngubekezela Maplanka. Ngiyabonga. Sangano richangobva kuvambwa reDefend Constitution Platform DCP rati chinangwa chavo chikuru ndechekuchengetedza bumbiro remutemo renyika. Mashoko aya ataurwa neumwe wevakuru vesangano iri, vaPrince Dubeko Sibanda. Ava vati sangano iri
rinotambira chero nani zvake azvipira mukuchengetedza bumbiro remutemo renyika nekumisa chirongwa cha2030. Zvichakadaro, sangano reZimbabwe Solidarity Movement ZSM, iro riri rimwe remasangano anopikisa zvakasimba chirongwa cheZANU-PF cha2030, ratotanga kukurudzira vagari kuti vabatane nekurwisa chirongwa chacho. Mumwe wevarongi vemusangano webato iri, vaObert Masaraure, vati havasi kuzorega ZANU-PF ichienderera mberi ichiita huori pamwe nokushandisa simba zvisina kunaka. Kativanzwei vachitaura. Yes, we are going village to village, consolidating proletarian resistance to the 2030 power grab. We want to make it clear to Emerson Mnangagwa in these lieutenants that the working people are not going to stand idle while at least they grab power illegally. The 2030 agenda is predatory and is meant to to sustain the suffering of the masses of our people, and we are against that. We are going to defeat the 2030 agenda and ensure that the constitution is respected. This is a constitution that was voted for by over 94% of our people. It is the only consensus that we have as citizens, and for Emerson to be called the president, this president is derived from the same constitution, and we will not allow anyone to get into the habit of violating that particular document. We understand that the fight goes beyond this process of defeating 2030. It goes even to the extent of pushing for electoral reforms. It goes to the extent of reforming our state institutions, which at the moment have become elite institutions serving the interests of those who are in power, serving the interests of corruption and capital. But we are also going to struggle to bring back competence and integrity in those state institutions. We want to bring legitimacy to those state institutions. We want to position them to be vehicles to bring development for all the masses of our people, to protect democracy, to save socio-economic justice for the masses of our people. So it's a struggle that we've launched and a struggle that we are into for the long haul. And we are calling upon all Zimbabweans from all walks of life to join us in this struggle, because it is the only way that we can complete the liberation project, which obviously was abandoned along the way when the ruling elites began to pursue their own selfish interests. Mutori wenhau uye vaimbova nhengo yeZANU-PF vaJelas Mawarire vati vaMnangagwa vakakundwa musarudzo dza2018. Vachitaura nemutori wenhau vaBlessed Mhlanga panhepfenyuro yeHSTV, vaMawarire vati vaMnangagwa vakakundwa zvakanyanya navaNelson Chamisa, asi vakuru vemauto ndo vakamanikidza kuti zvanga zvabuda zvibve zvachinjwa sezvo vaisada kushanda pasi peutungamiri hwemutungamiri anobva kubato rinopikisa. VaMawarire vataurawo nezvenhema dzekuti vaMnangagwa vakati vanotevedzera bumbiro remutemo uye vachangotungamira kwematemu maviri chete vari pachigaro. Ngatinzwei vaMawarire vachitsanangura. Because after the 2017 coup and after President Emerson Mnangagwa, if I may call him president, after he lost the election in 2018. He lost the election. He lost it. But Zek says something else. But Zek says he won that election. Yeah, I'm telling you. After he lost the election, he knows it. And let me tell you what happened. After he lost the election, the generals that had helped him to do the coup in 2017 called him and said that they could not have staged a coup in order to pass on power to the opposition. They had anticipated that he, Mnangagwa, was going to win the election and therefore continue the country on a democratic path. But since he had lost the election, they were going to do another coup. That was another coup which they did to subvert the will of the people, to subvert the outcome of the presidential election in 2018 and install once again Emerson Mnangagwa
in power for 1 year, for one term, 1 5-year term. Their argument was that the political party ZANU-PF had won the election, but the presidential candidate had lost the election. So therefore, in order to run away from a coalition government, they were going to stage another coup. This was a soft coup which they staged, imposed Mnangagwa as the winner of the 2018 elections, when in actual fact he had gotten 32%. Made him president on the assurance that within the 5 years, ZANU-PF was supposed to look for a credible candidate who had capacity to win elections in 2023. That was the agreement that Emerson had with the generals, General Chwenga, General Emarshal Shiri, Zimonti, all those other generals who later on succumbed to what was now called COVID. They were there. And they are the ones who had an undertaking, who had an agreement with Emerson that he was going to be a one-term president. And he was going to be a one-term president on the condition that ZANU-PF as a political party was supposed to come up with a candidate that had capacity to win elections, in presidential elections in 2023. Because we had a situation in 2018 where ZANU-PF as a party had won the popular vote, but their presidential candidate had lost the election. So there was an agreement prior to Mnangagwa going to Davos that Mnangagwa was going to be a one-term president on the basis that he had not won the election in 2018. He was a military imposition in 2018 after the so-called elections. He didn't win the 2018 elections. So the agreement was that he was supposed to be a one-term president. But you make it While serious. ZANU-PF was looking for a presidential candidate for 2023. Emerson agreed to that, only to change that by his announcement on the CNN interview. On the CNN interview in Davos, that's when he then said he was going to do 10 years. He was going to do 2 terms. That message was not meant for the CNN. That message was a rebellious act from the agreement that Emerson had with the generals. It was directed at the generals. That's the reason why Emerson and his children had to pay a fixer $600,000 United States dollars to get that CNN interview. But you're making serious allegations here. You're making serious allegations here that the election was stolen in 2018, and that the interview the interview with CNN was got dubiously. I mean, these are serious allegations. Do you have anything to support them? There are people that are there. There are people that are there who actually witnessed money being transferred to a Zimbabwean who lives in the United States, and that Zimbabwean is the one who alleged that he was using the $600,000 to fix an interview with CNN. CNN wasn't involved there was no money that got to CNN. But the Zimbabwean who organized that interview purported that he needed $600,000 United States dollars to fix that interview. And that interview was so important to Emerson and his children, because that's when they wanted to break the agreement that they had, the one presidential term agreement that Emerson had with the army generals. And that's where the friction started. And that's what led us to the attempts by the military to change the situation in January 2019. You know, those upheavals, you know what happened in January 2019 during the fuel crisis.
So that was a reaction by the army to what Mnangagwa had done, breaking the promise that was between him and the military, that he was supposed to be a one-term president. So when he tells you that he's going to do 10 years, he's lying, he's just buying time. He agreed to doing just five years, and he broke that agreement with the military. And what then followed was a systematic extermination of all those generals who had an agreement with him. And maybe the only ones that are left now is General Rigeje and Vice President General Chiwenga. They are the only ones who have survived that. But Chiwenga survived after being poisoned as well. So when he says he's a constitutionalist, he's lying. Where have you seen a constitutionalist who takes over power through a coup? There was a coup. hore hunonzi huri kuramba uchienderera mberi pasi pehurumende yavaemerson Mnangagwa. Mashoko ari kubuda anoti sangano reCentral Intelligence Organization CIO riri pakati pemari yakatsakatika inosvika 6.8 million iyo yakakweretwa kuburikidza nekambani yavo yeTerrestrial Holdings. Mashoko anoti kambani iyi yakatora mari iyi kubva kunasa sechikwereti asi haina kana kuzodzorera kana sendi zvaro. Vaimba vamiriri weparamende kuzengeza West vaJob Scala vari kudzokera kudare mangwana rePretoria Major Street kuSouth Africa apo vari kupomerwa mhosva yekutakura mabhomba mumota yavo. Vasikala vakasungwa gore rapera nemapurisa kuSouth Africa avo vakavaudza kuti mumota mavo maive mune zvinhu zvinoputika, asi vasikala vanoti zvinoputika izvi zvakaiswa nevavengi vavo nezvematongerwo enyika. Nhasi kuri kucherechedzwa zuva reWorld Wetlands Day, uye zuva iri rinouya munguva iyo Zimbabwe iri kurwiswa mukupinda kwematoro nembavha dzinotengesa ivhu dzinobva kuZANU-PF. Nhengo yeparamende kuHarare West, amai Johanna Mamombe vanogara vachikurudzira nekuchengetedzwa kwematoro kuti vabatsire nokumisa shanduko yemamiriro ekunze. Maguta makuru akaita seChitungwiza, Epworth, Harare, mbavha dzeZANU-PF dzinotengesa minda dziri kupomerwa mhosva yekupinda munzvimbo dzematoro vachitengesa. Todzoka panyaya yatatanga nayo, tataura neveruzhinji kuti tinzwewo mashoko avo mukukorokotedza vachamisa pazuva ravo rekuzvarwa. Happy birthday President Advocate Nelson Chamisa. Happy birthday President wakavhoterwa nevanhu wenyika ino yeZimbabwe. Tinoti aiwa makorokoto masvitsa makore, tinokushirai makore akawanda, tinokushirai zvekare kuti muve nemakore aine utano hwakanaka. Saka isu semhuri yeZimbabwe aiwa tinokorokotedzai President Nelson Chamisa kuti rambai muchichengetwa naMwari muchirarama kuti muzokwanise kuzotonga nyika ino yeZimbabwe, nekuti President Chamisa ndimi munodiwa, ndo president vanodiwa nevanhu vese veZimbabwe nemhomho yese yeZimbabwe kusanganisira nevamwe masupporters eZANU-PF vanoda kuti vachamisa vatonge nyika ino yeZimbabwe ndokuitira kuti nyika ino iyi ive neugaro hwakanaka, ive nekuraramiwa kwakanaka. Ezvinozvi nyika ino ika vanhu hatisi kurarama upenyu hwakanaka, tiri kutambura, manzwa, tiri kutambura, zvinhu hazvisi kuwanikwa, zvinhu zviri kudhura, mari yacho haisi kuwanika, mabasa hakuna, tiri kungorarama upenyu hwakumkwakwa. Saka President Nelson Chamisa ndo yangova tariro yasara kuti pamwe vakauya kuzotonga nyika ino zvinhu zvinonaka ende zvinhu zvinondonaka. Saka iwa tinofara kwazvo kuti Advocate Nelson Chamisa vachitsawo makore avo nhasi vapemberewo birthday ravo iroro kwavanenge vari ikoko, asi tinongovatiwo aiwa happy birthday Advocate President Nelson Chamisa, nekuti ndimi president watinoda kuti muzotungamirire nyika ino. That's why makaona ZANU-PF ezvinozvi yakutovhunduka manje, vakutovhunduka pavakangonzwa kuti Chamisa is back, andika izvozvo vatovhunduka vana Chabangu vaya, vana Passon Java nekumwe kumatwitter chichi ndakaona vachitaura kuti izvozvo opposition yadzoka. Saka zvichireva kuti ezvinozvika muZimbabwe vakutoverenga kuti opposition yadzoka, mamusina opposition. Saka vaChamisa ndiye munhu akatotarisirwa nemhomho yese yenyika ino yeZimbabwe kuti vatitungamirire vatipinze muKenani. Aiwa tinotenda President Nelson Chamisa kuti ndinoti Mwari akuitirei zvakanaka.
Tinogamuchira zvikuru nekupembera gore rekuberekwa kwemutungamiri wevanhu vaAdvocate Nation Chamisa. Tinofara navo tichivakorokotedza kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Mutungamiri, tiri vanhu venyu, tinoramba takamira nemi, uye Mwari ngavakupei upenyu hwakakura zvikuru uye neutano kumhuri yenyu. Mwari vakukomborerei, vakuitire zvakanaka. Yes, we are celebrating your birthday and we are happy also as your supporters. We are happy. Mwari vakupfudzei pamberi, vakupei vision yekuti Zimbabwe tive neZimbabwe yakanaka, tive neZimbabwe ijekerere. Saka tinongoti Mwari vakuprotectei kubva kuwakaipa watinorwisana nawo, uye pane zvese Mwari vakuitei zvakanaka, vakuprotectei. And tichifara tichipembera kuti gore rino igore rekushandira vanhu veZimbabwe, kushanda as a team kuti nyika yedu idzokere payakanga iri, uye tichirwisana nemutongo neutongi hweZanu PF. Utongi hwatiri kuona uri utongi hweudzvanyiriri, utongi hwekuti tiri kuona utongi hweZanu PF uri utongi hwekuti vashoma chete ndo vari kudya, vashoma ndo vari kutora, vari kumora uchi hwenyika, ndo vari kumora dura renyika reZimbabwe. Saka tinoti President, vai nemakore mazhinji ekurarama panyika. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Thank you so much. God bless you. Mune dzemitambo, chikwata chenhabvu chevakadzi cheArsenal chave shasha yepasi rose mushure mekurakasha chikwata cheBrazil chemaCorinthians nezvikumbozwa zvitatu chezvikadzorerawo zviviri mufainari yeWomen's Club World Cup. Mutambi weArsenal Caitlin Ford akagwinisa chikwata chake nechibozwa munguva yekuwedzerwa kwemutambo, ikabva yatora mukombe saizvozvo. Mutambi wemaWarriors Tawanda Muswanhise akagovesa kaviri muScottish League kuti chikwata chake cheMotherwell chikunde Livingston nezvibozwa 2-0. Ukuwo mumwe mutambi wemaWarriors Tawanda Chirewa akapedza kuchinja chikwata chake akabva maWolves akabva aenda kuBarnsley. Aya ndo maperero akaitwa mutambo yenhabvu yeEnglish Premier League. Leeds yakarakashwa neArsenal nezvibozwa 4-0. Chelsea yakawanisa moto West Ham nezvibozwa 3 iyo ikadzorerawo 2. Manchester United yakarakasha Fulham nezvibozwa 3 iyo ikadzorerawo 2. Kuzoti mutambo wanga uri pakati peTottenham neManchester City wakapera uri manganga nezvibozwa 2 mativi ose. Aston Villa yakarakashwa neBrentford nezvibozwa 1-0. Liverpool yakazuzurudza Newcastle nezvibozwa 4 iyo ikadzorerawo 1. Nottingham Forest yakatamba mangange neCrystal Palace nezvibozwa 1 mativi ose. Wolves yakarakashwa neBournemouth nezvibozwa 2-0. Brighton yakatamba mangange neEverton nezvibozwa 1 mativi ose. Kuchipedzisa nhau dzedu, hii nemisoro yadzo zvakare. Vachamisa vopemberera zuva rokuberekwa kwavo nhasi. Veruzhinji vopawo maonero avo nehutungamiri hwavachamisa. Sangano reDCP roti chinangwa charo ndechekuchengetedza bumbiro remutemo. Apa ndipo papera nhau dzedu dzanhasi kubva kwandiri Polite Sibanda nechikwata chose cheCitizens Movement Radio. Muve nemanhara akanaka.